chakaita kuti ndiuye kuno ndakaona baba vachiuya vachitora minda ya baba vangu vachipa mwana wavo saka ndakambozama nichinda kuna baba nichiti baba uye mune zviri kuitwa nemunun'una wangu ari kuya achivhara danga rangu ari kuvhara munda saka baba vakatanga kundipindura achiti mira tione kwaanoda kusvika saka ndakambomira ndichitarisa kuti zvichaguma nepi andotozoona kugara nokugara futi watozosvika pakutozovhara nezhiri yandachitopinda nayo kuuya kumba zvoita sekuti vatotaurirana nemunext door wangu uyu kuti ngatimuvharire zhiri asi ashaipa kudi pokupinda napo kuuya kumba saka ndakabva ndashayiwa kuti ndoita sei baba ndavaudza kudaro vakaramba vachiti rega toda kuona kuti anoda kusvika kupi nezvaari kuita izvo ndokuzogara ndokugara ndoona baba vakutotsigira izvo baba vari kusaidi kumwe chete nani nemunun'una wangu uyu kudzikama ndaona kuti handina kumwe kwandingagona kubatsirikana ndinde nayo nyaya kuna vashe kwavashe ndiwo sekretari wavashe saka yakabva yatadza kutambirika kusvikira vashe vazonyora tsamba yakandiita kuti ndiuye kuno ndosaka maona ndauya kuno anoreva pacho mustendi mababa vedu nababa vake ndiwo maanoti ndomake asi ini ndichipo saka ndopandakati hauna kodzero yekuti iwo upinde kubve kwababa vako uku wouya pa mustendi mababa vangu hakuzi kumunda kumunda nditosviki kuona kuti ndikwababa vake namai vake apa ndopa baba vangu pane zidanga rakasiyiwa nababa vangu namai vangu saka ndiwo ndima yandakati munun'una wako ngaachirimawo iwe worimawo seri kwedangawo akati inhema handidi baba vake vachirima vairimira baba vavo namai vavo tairima tiri tose ndibaba vake ndini madzimai edu aripo achibatsire basa tichirimira baba dzimombe dzichirima kwangu mombe dzichirima kwave saka asi deno kwakuri kuti kumunda munda ndandisingakwanisi asi tendi pababa pakasiyirwa mukomana wehunzi iwe ndiwangu wachigara nambuya wogozorima papapa ndira kuti kwete haizi tendi yababa munda vari kutikurudzira kuti iwewe wakatora munda iwo uchipa mwana wako uda kutora upa mwana wako uchifunga kuti wako wakabuda muguvhu rako ndiye wakanyanya kukosha pane wakabuda muguvhu romukoma ndizvo wako wakabuda muguvhu rako iwe ndiye wakanyanya kukosha kudarika wakabuda muguvhu romukoma saka wakabuda muguvhu romukoma unofanira kutorerwa uchipa wakabuda muguvhu rako iwe mumusha wamu hamuna kugakura tiri kutosangana nenyaya yekuti vanhu havafambi zvakanaka nokuti muone kuti ndotoisa waya yangu pano kutovhara tiri kuona mumusha musina kugara zvakanaka tiri kuona emubaba muchibatwa nemhosva yekuti hamugadzisiri mhuri yenyu zvakanaka unoita favoritism kana chionzi chichi unoita chi unoita chi
kunduru tete, kachikara. Mm.